Ndiri kutomurangarira zvangu ndiri apo apo. Ndiri pamuti pavillage apo, palocation pamuti. Kuna location ka kozouya pataundi pamisina. Muri paziya here? Ndakagara hangu panapa, ndakazorora hangu palunch panapa. Toita sei mabasa edu aya? Tingadini? Ndiri kutomurangarira zvangu. Ndichiri pavillage apo, ndichimoenda hangu neimbwa yandainga ndichifamba nayo ndichivhima nayo yainzi Tiger. Vaneiziva. Ndaimovhima nayo imbwa iyo ndichivhima zvekubata tsuro chaiko. Ende yainzwisisa. Tiger. Yakazofawo. Kozouya kamwe kainzi Choice, so kanga kari kapfupi so. Kari chiti chii? Anzi chimbwa chiya chidiki chiya chimakwa. Ndaiti ndapinda mamamvura mashava umo, mumabuzi umo, ndaibuda ndakabata jumba remabuzi. Ndingapinda muzvihove mubani umo ngoedza hove pachinyikapo, pachidhamu apo, mupaziya pachidhamu apo. Pane paya pakati pamudando wedanda apo panobva pana maonga apa. Pane painga pane kadziya kamwe kaidhuvhwa futi ipapa. Tozodzika tichivhima tichidzaka kuenda dzasiyo kana mahweza. Tozoenda dzasi kumadhwai kodhuvha iyo. Hapana sikapazivi paya. Hapana sikapazivi. Taitiri vanhu vainakirwa, kwete zvekuti tichiri vapfanha vadiki so. Isu taamadhara kaisa. Mandebvu achena. Tainakirwa. Teidya mamengo, mabhanana. Matomato mambishi chaiko. Atsvuka kwete abikwa taidya. Saka taiti mumwe musi tarangarira zvedu toenda kodhuvha, topedza toenda kovhima zvedu nomudzinga mabuzi, madhakwana, zvonini, zvimadhabuya. Taimovhima tatoremba, tomoenda kufight, tomotangana nezvenyara. Ndo kwainzi kwaionekwa zuri baba. Takabva nako kumahumbwe ikoko futi. Taitamba futi zvekunakirwa zviya zvezvi. Imburumbudza matamba, kugadzira bhora riya remapepa riya rosungwa so. Takabva nazvo isusu. Asingazviziya tiri kutsanangurira kuti takabva nazvo. Apo pamuti apo pachikoro apo takapapinda apo. Aiwa pagwenzi apo pachezi apo. Takafunda apo. King Awilo Mambo Mafaro. Takabva nekure pachirinda apo. Mupaziva zve. Zvinhu zvatakabva nazvo vadikana. Toti timorangaridza ka nzvimbo dzawakabva nadzo kuti usvike pano. Zvinhu zviri pamuzanzi apo. Tikapinda neBrits apo. Tikabva paBrits tikaenda paRustenburg, tikabva paRustenburg apo tikaenda tikadzoka futi paPietersburg apo, paBakersford apo tikatamba makazi ipapo futi. Tikasiya izvozvo tikadzoka paRustenburg tikati uyo paPitori, after Pitori ndakutoenda paNorthern Cape, paKimberley. Northern Cape. Tikabvepo tikati paCape Town. Kutsvaga mare kwesho. Saka munhu unobva nekuretu varume. Unobva nekuretu. Tikapinda tiri mukati futi munyaya dzemagitari futi. Tichikwapaidza waya dzinodakadza vateereri ka. Kana vechinzwa so vanonatsa kunzwa kuti ndiKing Awilo. Icho chimuti icho. Takabva nekure isusu namuchemberi wangu zvangu, mama wangu apo pakanya apo. Akazondisiyawo apo. Akashaikawo 2008. Mudhara wangu akashaikawo apo 2019 apopo. Pakashata. Saka ndiripo tisota amadhara acho. Tisota amadhara acho. Apo muzukuru mukanya ndini wacho uri baba King Awilo Mambo Mafaro. Ari chirandu mukono unotunga. Iwe onaka.